Manho kwakanaka mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva rechigumi noina mwedzi uno wakurume. Amazuva 243 273 pachirungu ayo Jobhosikara apinziwa mujere kutongiwa nyaya chechipera. Kureketa kuno nyasi chaiye atoendesiwa kudare dzimhosva, asi darewo waramba kupfudza nyaya imberi nokuti magweta ache anga aripo anga aino dzimwe nyaya dzakaita kutsitirira kudaro dzimhosva. Pakaita kunyangariwa andomisiwa akadaro aribe magweta ache. Rekai tione kuti wanoipedza sei nhau iyi. Wamwe vanhu vazhinji wanga vari kurwadziwa fani nokuitika kuri kuita kunzvimbo dziri kunyoresiwa kuvhota, nokutoti ipapa kwanga kuri bechiri kuburika. Ipapa wazhinji wagotosaya kuti chii chiri kuitika, nokutoti kunyanya nzvimbo dzomumaguta vanhu vanga varundomirizika pari bechiri kuitika nozekiwo. Asi ZEC wazodipfamisa vanhu kupopotai kwanga wakutoita wachireketa kuti kwai kusaika kuri kuita zuva ndo kwaita kuti makore awanditse, kuti watadze kuchaja zvinochaja nozuva zvinoita kuti wakone kusenza. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei, nokuti wagotoreketapo kare wakati nyika yese iri kuenda magetsi, zvokutoti nzvimbo dzavanenge varidzo dzese wari kusaya kuti woita sei nonyaya yekusaika kwemagetsi. Pakaita kunyangariwa apa hurumende yagoreketayo kuti yaingidzira kusenza kobazi rinoringana zvokunyoresiwa kwevanhu zvitupa nomabhethi mapepa okuzvaho haye. Ipapa kwai bazi ri pakati posondo kubva musi womuvhuro kusvikira Chisanu rinenge ichisenza kubva nguva dzonomwe dzomakuseni kusvikira nguva dzonomwe dzomanhoko. Wazhinji waita kufara nazvo izvi, heno kuti zvichabatsira wangani. Ipapa kwai musi panopera sondo unenge uri musi womugoverano sondo kunenge kuchisenzesiwa kuchipuwa zvitupa vanhu kubva nguva dzonomwe kusvikira nguva kusvikira nguva dzoshanu dzomanhoko. Kwai izvi zviri kuitirwa kuti vanhu wakone kugonyoresa kuvhota vanenge vatoda kunyoresa kuvhotawo. Aiwa tinowatenda nazvo, dai watoita kuenderera mberi uriwo musenzere wavanogara oita mazuva ese. Heno kuti ZEC wachaita rini zvinoitewo kuSouth Africa zvokuti vanhu vanonyoresa padande mutande. Rekai tigoramba takaringa hedu. Tiri kuringana nosarudzo dzipo kare Mwonzora waenda kudare dzimhosva, iro dare guruguru rinoringana zvobumbiro romutemo rinonzi pachirungu Constitutional Court. Waenda ikweyo wakati warikuda kuti sarudzo dzogore rino dzimbomisiwe kuti dzireke kugoitiwa nguva yadziri kufanira kuitiwa yakareketiwa nobumbiro romutemo. Ipapa wareketa izvi waari kureketayo kuti kwai maitirwa akaita kutariwa miganhu mitsva kwakaitika masvinuba aripo pabumbiro romutemo. Saka zvinofanira kuti zvitangidzisiwepo kare kuti zvizoitike zvokunyoresazvo pabudzi pauno zvokuvhotazvo zviitike zvakanaka. Heno kuti nyaya yawo inyaya isori ipapi, asi wamwe waringa nezvomatongerwo enyika wareketayo kuti peno Mwonzora wada kuramba wari patafura yekujaya yoporadhi yavari kujai. Heno ticharamba takaringa kuti wanenge wachizvipedza sei ipapa. Bato roCCC Citizens Coalitions for Change raagoreketairo kuti wanhu munyika mese wareke zvavo kusha kana kuvhundutsiwa nozviri kuitika kubato reZANU-PF zvokusarudzana kuti mbani achazomirira bato ri. Waagoreketayo wakati isu tichaita zvinhu zvedu nonguva yedu pokare, kuti tichaita zvinhu zvedu nomutoo uribe kujairika nevanhu veZANU-PF. Waagoreketa wakati wanhu vanofanira kuzvisarudzira vanhu wavo pokare, kuti wanhu vanofanira kureka kugoshishidziwa kuti wapinde kovhotera newanhu wasiri wanhu wavanoda kuti wamiririre nzvimbo dzawo. ZANU-PF kureketa kuno waari kuita batai murefu batai mupfupi, kumhanya kwese kwese kuita unga huku dzadamuhwa musoro. Ipapa wari kuedza kuti wapinde pachitima chokujaya chavanopinda nacho chobato reZANU-PF. Ipapa kwai nzvimbo zhinji wanhu vari kuda kuti wavhoterwe kuita ndiwo maMP pokare nokuita makanzura. Wari kugoneka kutekaira kwawari kuitako
kuenda kopa vanhu mari nokupa vanhu zvese zvese kuti zvigoite zviri nani wavavhotere nokuti zvichapera sei. Ticharamba takandoringa kwazvinenge zvichienda, asi imi munotozvizivira megani kuti kuda kudya basi kuri kuitika kuku. Regai tigoona. Kana vanhu vachiita zvematongerwo enyika, idi vanofanira kuti vangware kuti vazive kuti vari kuparadza upenyu hwevanhu chere. Zvakaitiwa naFungai Chiposi paaigoreketa izvezvi kuti kwai aireketa mapwapwa ache paaigoreketa kuti ana Johanna Mamombe, Cecilia Chimbiri, Pabodzi Pona neTsai waribe kunge wakapambiwa zvisiri pamutemo. Imiwei agoburitsa achireketa kuti ndakumbira regerero kuti wandiregerere. Imi kaimi pakaita kunyangariwa. Mukaona munhu anoita kudari kana kuisira chefu chaiyo anoisa ozofuma achiti mangwana wana wako anherera oti ndiregerereyo ndini ndakaita kuti apfe. Imi kaimi pakaita kuoma. Regai tionei kuti inopera sei. Asi izvozvi zvinofanira kuti zviite kucheriwa kakomba chaiko kuti zvipere chaiko. Kuna mhuri 12 dziriko ikweyo kuLily Farm. Pakaita kunyangariwa. Kwai bazi rinoringana zvekutongiwa kwematunhu rakatengesa purazi kune imwewo kambani zvakaita kuti wanhu wakanga wapuwa mundayu mugore ra2000 wadzingiwe nodare rodzimhosva chairo. Pakaita kunyangariwa. Kana wakomana apa zvinoitika munguva yekunaya basi ndo nguva yazvinoitika, kana kuti nguva yechando ndo nguva yazvinoitika. Heno kuti vanhu vava vachaisiwepi kana kuti zvichadini. Idi zvakaita kuoma chaiko. Atoo makore anopfuura makore 2 vanhu vagere munzvimbo dzavageredzo, asi chinoboeka ipapa pakutosaika nokuti wakutandanisiwa ipavari. Zvakaita kuoma. Wamwe wagoreketa kuti Zimbabwe inorwadza nokuti munhu wese kana arikuda kupfumvura anotanda abuda munyikamo kuti agoende kopfumvura kunze kwenyika. Ipapa tiri kufara kuti anonzi Wendi Machazi ariko kuUK kuBritain ko ari mukoti apuwa mubairo wokunzi ndiye munhu ari kuziva izvaari kuita chaizvo, unonzi pachirungu Exceptional People's Award. Imi tiri kuzvitenda zviri murwera manja dai atoenderera mberi nokudando zvaita zvakanaka. Tikaringadzo mari yekuAmerika ibodzi. Kwai yagoenzana nomadhora omunyika 212 nomasendi 57 $912 Zimbabwe dollars and 58 cents pachirungu. Ipapa kwai kwagopuwa mamiliyoni 10 chaiyo. Regai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Tinenge tichizokunyepai kuti inenge ichigwa ichienda papi mari yawo iyi. Tikaringadzo mutambo nomara Norman Mapeza ari kuramba achisimudza musoro nokusimudza mureza wache Pabodzi Pona kukoresa iyo ubasa hwache. Kureketa kuno ahwina kamukombe kavanotamba wasati wapinda mutambo yonhabvu yokutanda kwomwaka uno. Ahwina kwemakore anoita kochina kakateedzana ahwi kujiwa. Aiwa tiri kumutenda kuina kwaaita vachitamba neiyo Bulawayo Chiefs. Aiwa kunodadisa. Regai tione kuti achaperera papi. Asi wamwe wagotoreketa kuti akaramba achidandi peno kutoenda kumhiri kwemakungwa chaiko. Regai tigoramba takaringa. Tiringedzo pasi rese. Dare rodzimhosva muSouth Africa ragoreketa iro kuti wabasa WeNhau wari kuita zvokuramwa mabasa kunyanya kuutano uku wareke zvavari kuita. Pakaita kuoma chaiko. Regai tione kuti zvinopera sei izvozvi nekuti pakaita kunyangariwa. KuMalawi kuri kurwadza izvezvi. Wanhu vakupfuura 150 150 pachirungu wapfa. Kureketa kuno nokunyaya yedutu mupengo iro Freddy, Cyclone Freddy. Pakaita kunyangariwa chaiko. Paiye Cyclone Freddy abva aita kuvhiringidza apa isu munyika medu taitoita kuita kuseka tichiita kutamba kutoti dai atoita kuuya ache nekuti tamumirira akareka kuuya. Apa wamwe waigona matawo kutoti dai Cyclone uyu areka kuuya nokuti anobva avhiringa zvizhinji. Dai zvaitika munyika medu zvakadandi izvi paita kunyangariwa chaiko. Regai tirambe tichindotenda yawe nokuti chengeta tichivimba kuti wokuMalawi washoma vanoramba vachipfa.
Namibia mutungamiri wenyika ikweyo agoreketa kuti amai Nandi Ndaitwa ndo waakupindako mutsiva paanenge aburika. Ndiye anobva aita mudzimai wokutanda kupinda pamutungamiri wenyika dzokudzasi kwaAfrica. Tikuramba tichimutenda, tikuramba tichiti pamberi nazvo. Rekai tione kuti zvinopera sei pawachapinda musarudzo gore rinouya. Kagame anenge akubhenda manje kureketa kuno, aramba achipfanyiwa nofaka presha yovakuru vokwaAmerica nevamwe dzimwe nyika dzakakuru hadzini. Kureketa kuno agototi iye waagosunga uya wokuita Hotel Rwanda, aiwa payanzi tichanhadzirisa kuti zvipere zviri kunetsazvo. Rekai tione kuti wachaperera papi ipapa panhau yacho. KuSaudi Arabia kwai rimwe gwicho roari kutonga ikweyo raagoreketa iro kuti waakuda kutanda imwe kambani yondege yonyika. Rekai tione kuti wanoipedza sei, nokuti wari kutonzi wakagoisa mari chaiyo kuBoeing pabodzi pono Airbus kuti dzivape ndege svinu dzakawanda zvokuti wanenge wada wotokwikwidzana naiwo ana Emirates. Kana wakazvikona aiwa tinowatenda, asi njukadzi dzinorema. Wanhu wese kunyanya iwo ana Etihad wanotoziva kutoti kuEmirates kuri bechisvinu kwakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa, tinenge takandoringa. KuAmerica kuri kuhwadza izvezvi kwai kuno bhangi Silicon Valley raita kupfikiwa kureketa kuno nonyaya yomanyongori nokusaika nokutekaidziwa zvisvinu uko mari pakaita kuoma chaiko. Mukaona zvadandi moziva kuti zvaita kunyangariwa, asi tinondoimba kuti kunyikadzo kunoita vanhu vazhinji vanotadza kubudirira kana kuwana mari dzavodzo. Rekai tigoramba takaringa kuti inopera sei nhau iyi. Munyaya yekugumisira yanyasi, chikwata choBarcelona paizvezvi chiri kuita kubikiwa nyaya chaiyo nokukunidziwa mwoto pachakagara nonyaya yokuti waigopitimidza makutukutu omari kuti wana muri zvinapembe waridze zvinovafadza. Imi pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti wanoipedza sei nyaya yacho iyoyi, asi paribe chisvinu ipapa. Tiri ipapo zvedu mabuja kwanyasi. Rekai tigumire pano isu. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.